imafana vanonzi mawindi musati jairiremi ndimi vanhu vane problem mamukira kusenseni tanererana na moms iwe muri kutoona kunge muri kutoita mabasa ipapapa ingaone geza akati chikora pa den 1 problem ndeyechiko kunganzi garai kumba zvoura here iwe in a normal country do you think kuti muri kutoita mabasa chimboenda ikana pa South Africa paduza do you think kuti mototi muri kunzi muri kushanda here mumakomanemi tototi munyika vanimukira uya business as usual ndo rinotonzi business as usual wakatozvitarisa kutoti ndakatowana basa rekuti ndikutoita zvekutoita ipapa chicho ndo chicho nonsense dzamanga muchiita izvozvo muka muchidedzera muchiitira vanhu noise kudaro iwe nyika iri normal hakuna anoswera achiita basa rekudedzera inini chaindakatozvi afungo ndichambonzi ndapa mwana wangu kuti mwana wangu uchenda uroorwe nawindi handipenge muri mazongororo evanhu vafana imimi basa rekungonhuhwa ndima mwana vanonhuhwa zvitotosiririsa but tinenge tichingoti nhamo irimo munyika iriko kumunhu wese panochitaurwa nyaya dzekunzi pagadziriswe zvinhu mobva matanga kuti aiwa takutoenda kubasa business as usual manje patiri kupinda nenew government ndiri kubvisa zvimakombi zvese handisidi kuona kana kombi toda transport system ine musoro munyika vanhu vanenge vakutanga kurarama vachishandisa zvinana uber transport zvinanani hatisi kuda kana eni munhu anobuda chidedzera muchadhakwa vafana imimi madzibaba Joshua vanooneswa zvese vari pamweya so kana uchida kushandirwa kuitirwa dare bhadharise vafonere izveso neproblem iri kukunetsa vatotanga newe pafoni yako ipapo daila panhamba dzavo dziri kubuda pascreen wotaura kuti madzibaba ndibatsireiwo wobva wavaudza dambudziko rako kana washaya mbereko washaya basa waita urovha vafonerei panhamba dzavo dziri kubuda apa izvezvi so mubatsirwe pamatambudziko ese ari kukunetsai madzibaba Joshua vanooneswa zvese vari pamweya machinda edare tinoti kwaziva noitwa madzibaba Joshua ndosara ndakapiwa nemweya tinogara nzvimbo yedomboshava ndokwandinogara saka ndauya ndinoti ndinobatsira hwai kune vangade kundibata nhamba dzangu ndichasiya padzasi ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana vane mashavi ekudziva vane matare varume vakaenda vane matare ekupinga musha vane matare akasiyana siyana ndiwo mukana wekuti muyambuke ndiwo mukana une kutora zambuko uye zvematare yangu inini ndinoita pachena handibhadharisi saka ndinoti uyai vana toda kuona kuti muchaita zvekuita sei makadhakwa stereki makadhomoka munyondo wafana imimi chii chakadaro ichocho kumukira town yerera moms tonazi yese aizve mukira kuitira noise ndimi unotanga kutokonzeresa imimi kuti mutoningirira kutoti aiwa zvinhu zvitori right ndo izvo zviri kureva aiwa munhu wese ari kuningirikina hapana chinomboningira bhosi nje kutanga kuita vanhu vatanga kushaya makombe ekutoenda kana kutauni kwacho vanhu votongoona kuti apa pakashata pari kupisa but imimi kutu ende kuseniseni kwacho munenge makutonhuhwa kudhara mafunga kuti zviri normal inzara inhamo ndo zviri kutaurwa zvacho izvozvo kuti imbogarai padheni vakomana muwane mabasa ari nani iwo ungatoti you are proud to be windi wotova proud ndezvinhu zvakadhakwa daro aina ndiiteni zvinokutonzi ndatonzi mwana wangu ndatongusiya chinzaarorwa nezvichimunhu chakadaro hazviko nditodi toti mwanangu torwa nemwe taipi kuita vane hunhu wakadai soiwa kuita sei muri mhuka here ndozvakaitawo vanhu here kwamunobva imimi kana kuti imimi makatozvitarisa ndozvakanzi zvakaita vanhu izvozvo totokutarisai tototi tatoona vanhu ipapa zviri simple zviri easy nhamo iri kukurovai ima muchatoziva kuti mune nhamo matotindivara makutonomaliza zvinhu zvisingatomboite ndozvo zvikuti tingotaura musanomalize zvinhu zvisiko chihwindi harisi basa vanin'ina teererasai isusu tichikuudzai chihwindi harisi basa ndokungwavha kwacho kakunenge uchinzi kungwavha iwo ngatoti kungwavha wototi I'm proud to be kungwavha kana muchida kuona kuti zvamuri kuita zvisi basa tada kuti utarise kuti pavana vamunangagwa pane one here anoita zvechihwindi ndokuti unyatsonzwisisa kuti ndiri kukudza kuti aripo here anoita zvekungwavha iko zvinozve they are in government handiti imimi matopinda nechipfunga kuti aina ndabasa kana nekushanda kwacho ndabasa nekuti iwe nzoka iye munangagwa wacho ari kutopinza vana vake mabasa vari kutoshanda izveso unotarisa kuti mwana wake anonzanza Major Sean anenge achitodidi musecurity yepresidential guard anenge arimo munototambirwa mari dzinotenga mabenefits zvakasiyana siyana ari kutotorawo imomo mumwe wacho deputy finance minister ari kutotora mari futi vamwe vangopinzwa manhikini akasiyana siyana mumwe anenge ari kwakati mukadzi wacho ari kungotenderera achitotamba pada achitamba nhodo achitamba mahumbwe achitoputisa ma 60 million iwayo iwo obva wanziwo uchiita windi manjewo
wobva watoona zvitori right zviri normal zvakadaro izvozvo wototi aiwa life iri kutoendeka zvinhu zvangu zvitori bo handakana pressure inini aya paZimbabwe tiri kunakirwa mudhara tiri kudidi munorwara kutorwara chaiko ndokwamuri kutoita I'm so disappointed nemi makanyatsoita sei matinyadzisa zvisingaite mahwindi munoshoresa mune hunhu hwakatsveyama rinonzi aiwa unozwa kuti panhikirikini satide zvinhu zvine stress mudhara business as usual mudhara business rechi iwo wakatozvitarisa kutofunga kuti uri kuita business uri kutoshandira rimwezi munhu ka umwe atongotenga makomba ake akaisa parodhi iwewe ndiwo unoswera uchiroba kombiyo muswere wese uchidedzera muridzi ari kutomwa dringi izvozvo akatotonhererwa muridzi wekomba chaicho uri kudhiraivhayo atorara kumba izvozvo atoti hashuwa stay away katibogara padhini iwewe watomutsa kudhara makutomhanya makutoenda wototi aiwa zvitori right tiri kutonhingirikina tiri kutochovhera tichitoenda zviro ndizvo zvakamboitika zvamuri kuita izvi mashofe akambozviita pataurwa nyaya zvichinzi aonaika kumana apa pana chakamboshata kana panzi pari kuitwa nhingirikinika chimbotsikirai muri kure momboita sei mongotsvaga panhu pamunongomira mese pongonzi panapa manhingirikini aya haasi kupfuura matraki enyu aya haasi kupfuura mombopaka matraki enyu pomboitwa zvinhu zvinoda kuitika poonekwa progress kuti zvinhu zvofamba here zvoita sei vamwe vakabuda tutya vachitoti aiwa tiri kudrive business as usual vakatenderera vakaenda iko zvinezvo vakuchitanga kuchema manje hanzi yewe tanzwa nezimra tanzwa nezaki tanzwa nechichi navo vari kucomplaina maproblems haasi kupera kumashofe kumadrive ikoko pabhodha hanzi pari kungosiyiwa mari ikawanda hanzi kuti ucrosse negonyeti kuti wanzi wabva kuSouth Africa uchienda kuZimbabwe unosiya up to $200 murodhi kubva pabhodha kuenda kurodhi kutangira pabhodha chete ipapapo ende zvese izvozvo zviri kutanga zviri normal to you nenyaya yekusada kunzwisisa maproblems ese watinge tichitomaziva tinge tichitoudzwa kuno kwakamira kwakadai so mazuva ano kuri kuitika chakati kulendi wona kwakadai so kulendi wona zvazodai so wona nyaya iripo tazonzwa totati alright fine orotsvagwa maways kuti poitwa sei hatisi kuti tiri kuti nhingirikini mudharageza nhasi atomuka atoenda kunobvisa munangagwa sharp ka 1 na 1 no haisiriyo nyaya yacho but tiri kuti saga reshuga rakazadzwa neteaspoon zvinotanga mbijana zvakafanira kutimba churu unotomboti uyo akaoneka foshoro kake uyo akaoneka badza kake uyo akaoneka piki kake but muramba muchisapota kusvika achitosheka kusvika zvapera ndopatinenge tichingotaura ipapo but mimi makaona auya munotongototi haiwa munoda kuti iye abude iye obuda iye oenda kuState House oenda kuti munhu kunotomubata iye nemaoko ake kuti ndakubvisa ndozvamunenge muchitarisira izvozvo akomana ngatiitewo masirious akomana zvimwe zvacho pane zvimwe zvinozonyanya vanhu kuZimbabwe mukutonyanya kuti nyadzisa zvisingaiti but pamahwindi I'm so disappointed manga musiri suppose kudaro wafa nemimi ndimaona anonzwisa tsitsi zvisingatomboiti ndimaona anonzwisa urombo because munenge makanhingirikina munenge muchitoita zvinhu zvakadhakwa munenge muchitambura because tingati mimi muri kunhingirikina toti chii chiri kunhingirikina ipapa chii chiri kunhingirikina chii toshanda tongwavha tohasela munohasela kupi ndo zvinoita mahasela iwo ukatarisa vanhu kuAmerica unonzi madhila kana mahasela do you think kuti ndo zvakakaita izvozvo wakamboona chinonzi hasela chii here wakazvitarisa iwo tikatarisa kuti what is a hasela ndokuratidza munhu ari kuhasela ari kuAmerica tocompare newe iwewe zvako musoro bhangu nezveuri kuita zvakuti tikurwa mahasels do you think kuti makafanana chibasa here ichochocho you guys will deserve better but ameno munotanga bamwe makanhingirikina kuti tikati chiko makaisirwa vaccine here muchiri vana vadiki ndakutomboti blame zvinenge zvikanda zvimabcg zvaibaya vana zvezve I think there is something wrong with that ende ndima vanhu vacho vari makastoma avo muri kutenga madrugs zvisingaite mune makadhakwa makarembedza mabhurugwa muchiratidza vanhu nhingirikini panobuda tsvina pane pachikuti vabereki vari kukwira mukombe mukutovaratidza kuti inobuda muri right here vafanemi pfeka 7 mabhurugwa akasviba kuti koto mototi zvinhu zvitori right motonormalize kudaro aiwa mandishamisa vafanemi kundishamisa cheko handitodi kana kuti ameno ndinotaura kuti chii anyway muri yeZimbabwe kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako obva wavhurirwa FNB business account bata mukoma Owen vanopedza masports veeducation research ndo vanovhura makambani vanoregister obva wavhurirwa FNB business account. You know in South Africa mazuano zvakungoda kuti ugare une registered company kana uchida kuzotarisira kuwanawo matenda
ende kana mari futi makuda kusenderana matransaction, uda kusenderwa mari nemunhu ari kuAmerica, uda kusendera mari munhu ari kunze kurewo kokoko, zvatoizwa naone FNB business account. Zvemabookkeeping vanoita futi kubasa kwavo, vanobata basa. So contact them on the numbers that are showing on the screen, mutaure navo muonesane zvinhu zviripo paground. Zvamanje manje